Madam Boss hure redu renyika was spotted vachitamba nemumwe murume, hameno kuti kuclub kana kuti ndekupi, asi zvinova izvo zvaita kuti vazukuru vambuya Nanda vodedzera. Toswera tichikudzai kuti iri hure iri. Recently Madam Boss vakabuda vachionesa mazamu avo, vachionesa nemapendi avanga vakapfeka, vakadedzera kuti imistake, vakadelete, but already zviri kutenderera pasocial media. So right now toda kuti tikuratidze muone vhidhiyo yacho, Madam vachitamba neMadam Boss vachitamba nemumwe murume asiri Mofera. Mofera ari kutengeseswa vana kumba. We have talked about this a lot of time, tichikuudza kuti Mofela ari kuitiswa. Problem ndeyekuti Mofela haana mari, mukadzi ndiye ane mari, saka mukadzi is now acting as if ndevamurume. Mofela haana sei. Mofela yekuti angataura kuti itai zvakati nezvakati. Recently takambokupa imwe vhidhiyo, Mofela achitumwa kuti kunzi achibvunzwa bvunzwa mibvunzo yakasiyana siyana, mukati he tinopenga he chichi. But recently pane vhidhiyo futi rakatenderera pasocial media, Madam Boss vachitamba, mhino vanga vari palive, asi vanhu vakazoona mazamu avo, kukazoonekwa nezipendi ranga vakapfeka, kuzhangandira. Munongoziva mega zvinoita Madam Boss, of which ndo zvinotaurwa nevanhu. Sometimes vanhu vanodzimara vakukombeya Madam Boss naMaititi. Maititi hatirambi zvedu kuti varume vanovafarira, even michato vanoifarira, vanopinda nemwoyo wese, but in terms of kahunhu kaya kekuti munhu aratidze kuti uyu mukadzi wemunhu, Maititi vanako zvavo. Ngofarira zvavo chi lula lula, vanoifarira too much. Havakwanisi kuti vagare for a long time vasina chi vasina murume, asi vanobehava zviri nani kudarika Madam Boss. Madam Boss tinombovaona, takambovaona vachibuda vakamira naSir Wicknell, mabataniro navo vakaita anga asingaite. Vakambobuda vakabatwa futi naJah Prayzah, vanhu vakawanda, the list goes on. Munongovaziva mega Madam Boss. Saka tangoti tuye tikuratidzei kuti muzvionere mega kuti kana vachinzi Madam Boss hure, ndo zvinenge zvichirehwa, because you can't be dancing muchibatana nemurume akaita seuyu, uchiziva kuti iwewe une murume wako wavasiya kumba uri kuchengetedza vana, wakutoita house girl. Mofera vari pama1. Thank you so much.